Tirimo mukadoma guys, pakadoma railway station. Manga machipaziva here panonzi hanzi panjanji. Nonesa kuti ndo mbiri yapo ndo dzimwe treni dzamuri kuona idzi. Kune dzimwe zvakare ndichakuratidzai dzinokuita inonzi welcome to Kadoma uchibva nedivi reHarare. Asi ndofunga uchibuda futi kune zvimwe zvinhu zvaunokwanisa kuonawo zvakare. Tirimo mukati meKadoma muno. Aiwa mune zvinhu zvamo. Saka ndasikazoti dzichiri kushanda because hadzisi kushanda. Dziri kushanda. Njanji dziri kushanda. Bozi zvitima zviri kufamba. Wozotofamba baba? Zvinotopfuura. Patitori pana tinogona ngoti ururu. Chinogona kutopfuura. Icho chimwe chiri kutotinhira chamuri kuona icho. Saka ngoti bhezve pano. Icho. Cheyellow icho. Kuchota kutosimuka. Choda kutosimuka ipapo. Saka alright. Istakuda panyana. Nasi I decided to start my journey yakuenda kumatebeleland. Unfortunately, I couldn't stop over Mochegu and let me just say nematambudziko kumori yanda witnessa kuti vanhu vane mwana anenge atumwa nerori uchangopinda Mochegu. It's very sad. Saka ndapfuurira izvizvi ndakunanga kupi kuKadoma, and maybe I might do a video tiri muKadoma ikoko. Saka I will show you kuti tinenge tichifamba sei, but journey yedu iri kufanira kunoti itigumirire kuHwange then todzoka zvidikumba. Saka kana uriko unenge uri padhuze and if you have got anything zvauda kuti tikushowere tinokwanisa kuuya tokuitira video. And please take note, kana ndichiitira munhu video, I'm not asking you to pay. Kana ndikauya musiti menyu ndiri kungoita zvangu just for free. Saka just inbox me kana muri kuside kumatebeleni kwandiri kuenda. Tomorrow ndinenge ndiri obviously ndichakwanisa kuvacha mugweru, but ndichaita a few videos ndiri mugweru imomo. That's tomorrow. Saka nhasi kana muri padhuze muri kumberi kwatiri kuenda uko muine maprojects enyu amuri kuita vanhu vekuside kumatebeleland, inbox me todi touya pamuri toita video todarikira. We're not asking for any payments yekuti tiite video yemaprojects enyu kana kuti whatever zviri different zvamuri kuita musiti menyu. No, toda kutodzidza kuti maprojects anoitwa nevamwe vari kuzvifambisa sei. Saka ndosaka ndati ndinatsoita a big disclaimer. Ndaona pano apa, I'm sure maybe pari kuitwa maprojects but handizoti ndepe chii. This is just after Chegu 2 on our way to Kadoma atitika. Saka like I said, tomorrow I'll be in Gweru, then proceed to Bulawayo. Kana muine anyone or relative arikuziva or not arikuita nezve projects are unique, are different, please let us know. Atitika tinosvika pavanenge vari zvakare. So far so good. I haven't seen unique in terms of farming. Ndikuona hangu chibage chete ndo zvanhu zvandiri kuona right now. Saka pamwe kumberi uko pamwe ndichazoonawo zvimwe zvinhu zviri a little bit different, but kana ndakuda kuita comparison, please don't shoot my eyes because masangu ndio ari kuona. So far so good kunzvimbo dzandakafamba, kuenda kuside reMaradza, kuenda kuside reBhindura. Ndinasa kuti Bhindura iri kutora mukombe right now in terms of zvirimwa. Kana chiri zvirimwa ndoreva kuti vanhu vandiri kuona kuti kusvika pandakagumirawo ndakaona kunge kunoti rimwe zvekutodero chaiko tisingazozive manje kuti kana kune vanhu vanokurima kuda hazvisi pedo nerod, kuda zviri deep kwandisingazooniwo. But so far so good. It's just an analysis yandaita kuti ndo zvandaona tichita comparison nzvimbo dzandafamba marondera tongoti halfway Kadoma Chegu then Bhindura. Right now ndiri muKadoma. I'm about to meet someone manje but ndaboti ndikukuudza kuti mune something nice. And also I've noticed kuti muno kaentrance ndinotaona kuti kawalka idziwo imota dziri dzichiita masound dzinofunga mukati meKadoma muno, but kasiti kari nice
kana zati kari quiet sendaziva kuti tikaenda kumberi uku tichange tichiona chizha zvakadhekoreta zvakanaka nekuti uku kwedu kururyi kana kuti kuruboshwe zvakare kururyi kune chitima kuruboshwe kune chitima as well saka ndozva guys tirimo muKadoma city tichifefeterwa tirimo saka da kumbondoratidzwa nemumwe mushemari yenyu wandasangana naye kuti kune tumwe tunzvimbo twakasiyana-siyana tunova turi muno mukati meKadoma zvakaita sekuti twamarkets. I've never been to markets ekumasmall cities kana kuti handingati ismall as such but handisati ndamboenda kumamarkets oro kunoitwa shopping. I think maybe badondaradza kunoitwa zvekutengesa mwakutotengesawo ndo Kadoma inoi guys. This is Kadoma for you. Vanotengesa vakasiyana kadress kakanaka keredhako Kadoma. Saka all the people from Kadoma, this is your city kana masuwa Kadoma. Iyo tirimo apa ndizo zvoti panonzi pachii pandiri kuona apo kuti ndo pa solar power here kana kuti panonzi pa electric. Kune kutori mabhero futi ibhero iro kutori chinzvimbo chebhero ndasingazizivi ini kuti kune chibhero kunoku like zvinongotwawo kukotama zhiya ndaisaziziva ini kuti tinokwanisa kuona. I think ndo patoda kutoendeswa pauyu panoita zvemabhero saka gatimbopinda ipo tikuona kuti panenge pakamira sei. Saka ndo kwatiri kuno guys. Makavakwa zvamo makavakwa kunawo ndofunga wakakurira muno munzvimbo munzvimbo yeKadoma mokwanisa kutoziva kuti apa ndepakati muchitoti saka unorevesa here kuti panzvimbo paya ndo zvapaita izvozvi. Yanzi Backpage restaurant. I don't know if this restaurant is working, but it's unique. Backpage restaurant is very unique. It's a sort of Texas momo, but right nekunge ma old buildings uko. Koto kunotooma nemapuranga kunonzi tichamboenda kumapuranga ka zvine zvimba zvembwa izvo zvose tatofunga kuti kumapuranga kwangu wakuwekera chete ka then kunjanji iwe Kadoma guys tikumbopuwa tour yemuKadoma. Maybe tinogona hedu kusazoenda kumalocation but at least tawana munhu ari kumbotiradza chingotitenderedzawo chingoona kuti zvakaita nokuti isusu vamwe takangodarika nemuno maybe kamwe kare kana kuti ruviri kare tiri mubhazi saka uzombozi kuti mukati umu munei kuti vanotengesa chii kamabuildings acho akaita sei une usingazivi uona manje. Asi kuda kuno ndo kunokwirwa makomberi kana kuti mabhazi hanizoziva kunotori futi neuko kunenge kune magaraji nevanowerodhawo kuno. That's really nice. Hakuna city isina zvinoitwa zvokuvaka. Ndo zvinhu zvandadzidza right now. Kwese kunongoitwa zvokuvaka unotowanako. Uku ndowana chikunokunoikira mariko butsi. Wow, mushini kaya. Welcome to Kadoma guys. Like I said before, trip yangu to Matebele ndikusvika kuhwake ndaitanga nhasi and izo zhinji tiri pakati chaipo ndofamba nditokonzi kwadonotenga hembe kwadonotenga fashion yako yese majojeti kunogadzirwa mota kunoitwa mazvemapuranga kunoitwa ndofunga everything unoya kunoko and also I've witnessed kuti kune dzimwe nzvimbo kunoitwa zvana kotamaya kana kuti mabhero asi sezvo ini ndisiri mugari wemuno muKadoma tinowanzotsvaga munhu anenge aita sei arimo anoziva zveKadoma. Ndina vakoma vangu andataura kuti aiwa ndivo vakandimirira kuKadoma vakati iwo Sharon usati wadarika tanga waita sei wambondionawo saka vakoma tiudzei tinzwe. Okay, ini ndinoitwa Spiwe Maradza ndinogara muno muKadoma ndava ne8 years ndiri muno.
I used to stay in Gweru, but now ndamuno ndoshanda paMinistry of Mines up. Ndinofollowa Shema each and every time anoita zvinonakidza ende chero une stress inotopera saka ndakatomirira ndikatomuti iwe Shes kana wakudarika Kadoma don't just pass through unotombonditsvaga then ndombokuona tomboita zvinoita kuti zvinhu zvifambe saka ndauya kuzombomuratidza zvishoma hangu handikwanisi kuzotsanangura zvakawanda varipo vachamudetsera kutsanangura zvizhinji ndafara zvikuru mutevere muchimusapota zvinhu zvese zvinofamba zvakanaka. Thank you. Saka budhi vangu isusu taunzirwa imimi nani navakoma vangu chimbozviintrodusa imongotiudzawo nhoroondo yecomplex ine nekuti panoita sekuti pane attachment iripo nemi zvakare. Alright. Inini I'm happy kuti ndaona munhu wandinotsanangurira naye pakati pokuti imiwo munoda kuziva mamiriro akaita nzvimbo inoyi nemamiriro ayo. Nzvimbo inoyi takatanga richiri sango richiri ground pasati pava nemacomplex aya. Tichibva muridzi wenzvimbo inoyi akatenga nzvimbo iyi ndobva ati aroda kuvaka complex pachiri sango ndobva tatovawo vanhu vakatanga kutanga this complex paaivaka tichitobatsirawo kuti zvinhu zvidi zvifambe tichitova pana vanhu vaake muridzi wecomplex. Saka ndinotofara kuti zvakadai pane miti imwe yandinotofara kuti miti iyi ndakaidzvara nhasi yakakura zvinondinakidza kuti miti iripo zvese zvamunoona miti mimengo iyi nemipaini iyo neiwe mujakaranda ndisu takazodzvara right. Zvese marokaris aya emaruva ari panapapa taiita kuti zvivepo kuti complex iyevedze neloni iri panapa yamunoona patiri panapapa zvakabva ipapo. Saka pakanga paine kitchen yamunoona iri necheapo iyi yakazotangwa kuti ivepo nokuda kwekunge complex iri pamusoro iyo yakabatira moto yabatira moto saka magetsi akaita touch mukati saka anobva wazonzi uko hakuchada kuti kubikwe chikafu musoro saka chikafu ngachichibikwa apo chichiendeswa murestaurant yakanga iri pai yakanga iri pamusoro apo. Iyi yamunoona iyi ibookshop yakanga iri apo pane complex farmers apo mushure mekunge mabhuku anga ari mwanga atsviramo saka pakatotsva pese pacomplex pakatombobata moto. Panapa complex panapa tine bore yecomplex iri necheapa pane tenge apa ndo inosupply mvura yese pacomplex panapa kufurikidza kumatoilets vanhuvo vanomwawo time yekuti magetsi akavhurwa vanocherawo mvura vanochera mvura vachimwa. Koita apo panofirawo magasi apo chiecocash then aya mashops aya munoona mamwe ndehembe apa pane CMAD isgo iri apa yamunoona then iyo shop yemuNigeria ire ino zvemapatsi saka kunotosvikawo maNigeria vanotitawo business ravo imomo mukati imomo then idzi mashops emahembe aya apa ndo yanga ndichitaura kuti ndiyo bookshop yacho iyi yatakatarisa takafisana nayo Econet shop complex pharmacy iri apa iyo surgery iyo yamunoona iri apa yakanzi pona surgery iyo iri panapa apa and then tine imwe nzvimbo yatinayo iri mukati umu yatinoda kuti tikutaridzei zvairi mamira yakaita mune a sort of local here yatadesigna ine chikomo pane fish pond. Fish pond yacho inotori nefish dzitorimo mukati iri nechepanapa lokali panapa ndechamunoti lokali ko apa izvi apa vakomana vemaphotos saka ndopa vanotorera varipo panapa saka ichi chachina muridzi vakangouya vakangotsveta then makadii henyu nani
Alright. Mafotozi papapa Kosei makaisa izvi maruva azvosha semaruva handiti munati mhuka dziri common seri patiri kuita zvatiri kuita but pane patinosangana nadzo pakurarama kwedu senge ishumba here mufananidzo weshumba uya uone shumba iyi tisengesi vanhu vatema pane patosangana nazvo kuti pane kuyera-yera kwatinoita tikazopinda deeply manje it was a scientific thing tinozozvirasa ita rati varungu but it's a scientific thing chakabvira kugara chichitogadzirwa nevakuru vedu kuti kana uchiyera shumba utore muyera shumba uchimuroora but iona zora it was separation of genes zvirwere zvakaita sana corona nakolera hazvikubatei kana makaseparedza magenes zvakanaka saka ndezvimwe zvidzidzo zvatakasangana nazvo taima takaisa zvitori izvozvo saka imi pamaitoisa izvi maida kuzama kudzidzisa vanhu nyaya yekuti yemutupo iyoyi because takangoti izvoni ngatisei chiumbwa mubva ataura kuti ako madi kugadzira riri zebra mubva kugadzira ishumba anenge achida kutoregwa picha rake pane mutupo wake nemufananidzo weshumba iwoyo because anenge achiyera shumba that picture inoramba ichimuinspire kuti muyera shumba hanzero saka musociety anobva atotanga kutoparadzura akutanga kuburitsa zvaakazvarwa akabata saka tingamboonawo mungatiradza here zvimwe zvamunongoita ipapapa pamutupo mutupo tine gudo tikutorona gudo koita zebra koita bere then nzou koine chitende chicho iyo ivhasi inongowo vhasi hamuna kuitora fanika mhofu but takazoisa vhasi pamusoro ine zheve inonzi chiyo iyi imhofu yakafanana mhofu ndochizve mhofu yemukono mhofu saka ndimai vakaiswa maitogadziriswa nemumwe munhu kane munhu adaigadzira naye takaizoispanda kusvika uko saka yamutiratidzei tione kuti zvinhu zvamakaexpanda kusvika iriri mabhega makamatenga kusaidi kupi kwari ndeimwewo iwo ndimuri kuita futi sangana nayo taima ndakaita recycling iyi recycling anoziva kuti uyu ndianu makorokodza mazino achana akanyatsaenda mukati vamaonere mazino maziso akanyatsa kupinda mukatikati uyu ndogoudhi rekuti ndiri kupinda mukati memaini imi ndokwamakamboendawo sakabva mangodedicata kuti oraiti then apa panechi apa inenge yamaini then dendera apa pachipaseji ndo mumaini rana kuti memuchi teta kuzongoita madheko emaruva idendera ndo ana sulumani vanongozivikanwa vachinzi ana sulu ndodenderero inga muneka palasi kenyu kagara zviri tutu wamarinzwira tsitsi kuti dendere rakadonha ka anonetsa mire zvekumhanya ati zvokumira nditi mune palasi nzvimbo yatokura gozi baba yakatanga yanga isina kudai but nokuda kwevakomana ava yatokura saka pana patingori apa pachiseko chio panozivikanwa nekuti ndizoenda pachipa maphotos here kana kuti pazvibuilding here munopati chiimi pamaphotos but tinenge tiri under mateketa complex alright ndovanotibatsira kuti tinge tichikwanisa kuwana mvura munotozvigeza itoita chizvigeza alright saka pazuva imi munotora vanhu vangani mapicture zinodependa nemarketing yenyu
zvafanana nezvo zvestrategy marketing kuti munhu anandofona kuti iwo ndiri pazvimuka paipai akukwanisa akutoziva kutoti panotorwa maphotos pazvimuka takutori neadress kuti vanhu vakutoziva kuti pane zvimuka pai panotorwa maphotos but heti yenyu yakanaka dai mambo ndipo ndaendani yangu yakadai ya ndaida kutaura nezvayo pandachizomukuziva kuti ichi recycling futi recycling here recycling yemaplastic aya ndimunoita zvese kana kuti iye munhu yendi yakaita inini ndakapinda muproject ndiri director alright ndaripinda director then this one ndakazonosangana nayo plastic kuti recycling saka mondipe here mama kumagomera yemurara indori yemaradza but dzinowanika ane semba ndodzoka ndinotobvunza kuti Rastaman heti yangu aufa inini iko zvinodza ndinadzo muno mukadoma pane dzatiri kuwana pamaphotos ipapo tikuzoita recycling futi pane pepa ratinoshandisa saka recycling iri kwakawanda ndakamboenda kumarondera vanoita zverecycling saka ndatoshamisika pandaona bhegi renyu iri recycling yagara inatokurudzirwa saka munoema kuzoita ingi yatinoshandisa pakusuka maphotos ndo ingi yacho iyi ndo zvamunoshandisa izvi ndo inenge chibuda handiti inenge iri muchikadhireti chakaita so mototi mukatora ndikapedza kutora maphotos ndakurola shinda yangu ndakunopa munhu anoruka anoruka maheti mabhegi ndo muri kuti irecycling yacho ndo mukabhodi ndo mudarkroom ndori mudarkroom Rastaman une machansi alright saka teti munhu akauya akatorwa picture pana paRastaman panapa rotora madhezi mana kuti ribude minutes 2 minutes ndapedza sare ichinzi mari $1 pafoto denda totorwa rangu manje vanhu vacho vatainawo vasara kurira uko then pane zvimwe zvatinozoita madrivers mapassport moita futi izvozvo saka imi chimbotaurirai pamwe pane mumwe munhu ari mukadoma achazokuonai obati ndaineseka nekutora mapassport photo size pamwe ari kusasisa sikana kuti anodarikawo musi wayo nemuno mukadoma chimbotaura kuti munhu vanokubata ipapi munoita zvekusiya manhamba yakati hamuite izvozvo tinoita zvese handikuona zvakafanana nepanapa kana chidirector vanototi pabooster paseri penjanji pamateketa complex nei pane njanji nai ndasina kutozvita saka that booster rinoonekwa nemunhu wese kuchingopinda muno unotoriona saka tikati pabooster paseri penjanji pamateketa complex munhu wakutokwanisa kusvika panapa kutosvika tozotaura pane zvimuka chichiunenge watozivatoti saka it means matone more than 10 years muri panapa ikozvonda ne6 but pakagara goza pakanzi hanzi ndasina kupaona kapo pakanzi uyu saka ami munonzi rich Rastaman handafana tapuwa orai iro igomo riri kutokwira mumuti ke inonzi chi shoko yekukwira mumuti imi Rastaman makapenga ilove yekuti musi wemuchato kana uda kubata chilove wototorwa picture saka imi Rastaman ndikatokuchirai ndotobva ndati inini munhu ndamuchira mwoyo wangu uyu mwoyo wangu watoti Rasta love inopinda pakawanda homo akrietera yakabatana iyi haivhuriki makasiya mazvisunga ndikutoona kauti ndi mahatsi asi Rastaman asi makambouya sobaiwa mwoyo kana kuti munhu munyasova mulove ndakabaiwa mwoyo ndikaenda jamba andakabaiwa mwoyo because ndikuona muri kuexpecta kudzokera hamunodzokera zvakawanda zvonakidza alright ko apapo netsoko alright pane tsoko yedu inenge ichidya chibage woitodya chibage nane chidya chibage vakaleza zvavo muti alright anozati varungu ndi mabranch managers avashandi vanongoenda vakukohwa chete ndo varungu ndosingachivati varungu alright ndo mabranch managers edu atinavo kuno alright aiwa Rastaman maita basa
regai tidarikire pamusoro apo patiri kuradzwa futi apo then patiri kudzoka ndiri kudzokera heti yangu handiti munogara mangobhuka endai muda kuigira alright asi ndikuya sitora mahari it's okay. One love, sure. Nekuti ndikutoona mahats hapasi pepega nepapa mahats love maita basa rasta. Alright. Soka kuno ndokunenga mamwe maflea market. Kune vese ava vakawaridza murodhi ava kusvika uko tikangoyambukanya titakutopinda tautopinda mucity tatobva kudowntown iyo rinenge racity tatova mukati downtown iri apa alright aiwa ndasina kunyasoibata building iyo chii chakaitika yaida kupetekera kuti yaida kudii iyo kewana building inonzi kewana ndiyo inonzi kewada ehe alright maindia ko panapa idzi njanji dzichiri kushandira kuti zvitima zvichafambi zvofamba alright zvese izvozvo okay chirungu kuti unoona kuti chirungu chandikuona panapa chakawandisa zisingamboiti ehe saka kunoku ndo kune dzimwe fashion kafuti kunoku tikuzviona mahetsi ayaya futi ndokwakazara kuno ehe saka kunoku ndokwamunoti chiyo mune muchikudedza muchiti chii kunoku nangire kukota mainangire botiki alright aya ndo mashops alright kumashops then kota maibotiki aiwa nebuilding iro ndorandi ehe alright maita basa saka uko kundanda pedza rokutagesa